to someone who was telling me kuti kana as we grow older our success is seen on children. Vana vari zvekubotswana komukomana ndichirenda ikoko imbi zvakaoma kani so we measure our success so our parents measure their success through us kuti mazaona ere musikana ari ku UK kana zvakaoma anotumira regai they measure their success through the success of their children. Saka when things take a left turn zvotoratidza kuti you failed. Saka ivo vari kutiwo she failed because vakadana nemurume uyu vachigara naye mumba vakabahwa vakavata vose vari mushomba mane mabirthday suit zvikanyadzisa ende maiguru said nothing, she did nothing. Hanzi a wise man once said nothing. Kazhinji kacho vakadzana chiti ndikakubata une murume wangu ndichakuvhinikidza ndichakurova tikodi ava vakabva vati aiwa it's fine, I won't do anything. I think a lot of people